Baby. Clinton. Koti taseko kuti muvhure maindustry munomu. Totambuta nyaya yako yo. Barone isu takapasa chingone manani ezia. Unema ezi mangani. Tutorwa video na madmino kutonge marombe waizi. Unema ezi mangani ole. But uona 9 A's dziva kuzitambisa. Iyo ka video kutora ne iPhone. Panduno fainini we Clinton ufana kufa futhi because antora video yekuthi zoni zitange zuzuka. Diwe pick up Silver Stone out of Canada. Mat Minox. Dine naro nine Asha. Unongo wana zidandari iri musisora. Kuda kunde fisa chimerera. Neka sos kwandiri mandor. Dash it. Aiwa, utsaka pedza ka. Urumanya chimbodzokera pa position. Dzokera pa position. Azvinopera kana tsata kubvunza zvada kubvunza. Nei, uya kuno. Urumanya kana nei. Why zvinsuru balance yoni nene iziyo. Wakuzvikanda mufenzi. Ona mimi vakadzimba dzakanaka. Makwisa zvimawaya pakasi muda kutondikirarisa. Une nene izi. Ndakudonha nezvimwe zvimahenga zvamukundisira pazvimawaya izvi. Saka reka nditaura ndichiti Messi accounts ka. Saka history ka. Saka ndati Bible state ka. Saka geography Saka verengesa nkishingari Science. Saka ma science acho Saka boys mimi nimi makayepe Koshona. Na Canon akanyura history. Ati munhu akatenga ari gono saka dash it.